Munga akaipa. Aiwa mahora. Ndoda iri company. Kuku dzazo kunowedzera zvino. Kuku yawanda munokunoti yowedzera uyezvowedzera mukuru. Mazotozara. Ava muzimba chete wakadori mabora nemhunga nechibagi mazimba. Nemachangana anozviita. Kuyakura bona iyo. Icho chasotwa icho mahwani chasotwa. Mahwani ichi. Tese ngakuto build futhi ngo. Kona ide bigora. Pinda. Chachibake chakarima wena kuni. Ya road hakuna muna iro zvibambiri peda. Abo mawanika. Muda udhidha kama madhaka. Saka maitodi tingaende nepi baba? Hapana. Kutodhidha. Chitiratidza eka driving skills acho. Unogona kunyura ka. Aiwa mukavangunyura negida goria. Unonyura. Ndakunya ronyura kuti ndimota. Musarefa pesi yamurifamba nayo tori boy. Baminto kuna nonyura una yapo. Musarefa kulezi ndaine zvimwe. But una yapo. Hapana. Tuzonetse kana bamwe kubuda. Naro ndedzeiko. Zvimwe ndaine pesi yamamurifamba nayo. Kulezi ndakadrive magonye ndaenda kuKongo. Ndienda kuKongo, ndienda kuKweso, kokwana Ginuko. Maize. Tichibuda bo. Maize. Ananonyidza wona undise munhu. Wabisareva itaizvo kuti hata tobuda. Ndikuda vapo. Apa panaziri pesa panonyidza panonechidhaka. Pamwe pana pano pacharasikira. Pakafamba sepa extend wakapanapa. Apa todzika nalo. Handiti undobata road taifamba naro pazasi. Saka munoti right not left pazasi. Nderodhika. Kontini ndine navigator yakunoka. Hamunayo. Rode kucheta kuira mukati kudai. Tuna rode straight yekunze. Ukatopinda mukati manyura manje. Avanti ripamba. Hello. Shakatobhadhara umwana. Iro ndinofunga tichashanda bamuni. Wakavharwa nemukuku. Titongodzoka nepo pano. Kuku yacho iri kuwedzera wena by the day. Ndimi mune mukuku iri kuno kai. Ndimi. Hello guys, muri sei hande timbonona comfort. Let's go see Kamu Comfort. Timbonona comfort kuti ari kweri. Timbononzwa my comfort. Amachagana amudeva. Bora vakarerema. No, manje uko zina dzidzika sende vanozizwana. Nenda kumaraini. Tobata totodzidla. Akuhlasa. Karuchika uswa. Yoi. Messi mutandiko risei ndiribo. Ngulezwe mutarisa chikunai. Ndiri kumhoreswa keni. Kuda zvine. Kwena ndikumhoreswa we. Mana ndiri kumhoreswa panapa makutoda kutoona njana na ndikumhoreswa ndiya. Wow. Ndinoidzima kana hivi. Maybe that's murovana nemadhiaries. And ndomboipindire munongopedzegwa ndakazviyararira. Ada. Munotoipedzegwa ndakazviyararira chakuti madzima life. Ndivani vakatomirira kuti toda kuona chokukiririsa mba. Toda kuona chokutandarisa. Mwadzimira life. Shanzi kosimba ari kurarama here. Simba, we don't know, but I think Ariko should be there. Guys, mukudzani ngokudzai kuti kune Valentine zvakapera sei.
mugozondifungidza ndigokuudzai kuti kune mwevalente murume anambofita nogara kuno mukukushu. Hello. Ende anambofita sanenge ake ningirikiri. Mumira izvozvo. Anenge ake gay. Anambofita nogara kuno. Nimaini. Hatina kudarika izvo. Kudarika kupi? Pana mai kambo. Kumberi uko. Kuzinasa driver pakati basi. Ani muri kufamba lola. Aiwa aiona ikazvaita rodi yacho. Aitori kuti mhanya mukamhanya ukamene zvenyu. Munopusha. Mugwanudza kuti ndikoza mugwandifungidzana nakagara pacheya yangu iya kuti tisineli chititi playera iyi zvakazoitika video iya kuti pane mwe Valentine zvakaopera sei tikutaridzei kuti zvakapera sei pane mwe Valentine. Tadzei vanhu mudzimba vanhu vaone kuti kusapapira ndipo tinogara sei where we stay. Hi guys, you can see this is Leicester. Those who want to come to UK, this is Leicester, Birmingham. Yes. So if you have your T-shirt today, the weather is cool. This is Leicester. Tokanda mota tonoikaringa. Mama nimbi. Ndiyo katumbara majini pasabudiso ready wachichota gadeni. Boy hapana comfort hapo. Sweet. Hii spinach yakaramba waita. Sio mudiba. Sio budi spinach yako. Sasa wakarimira mumbi. Hii spinach jamukile. Sasa wakarimira mumbi. Pane vanhu ipapo. Varipo. Aiwa light rakarioniwa. It means pane vanhu pamba. Mwana wenda muna chivhara kende kanisa ndikuda. YouTube. Mushedzeri. Zamana chikia gedi shu. Angajikia gedi. Wewe na mshana meka mfata. Tuli speaking. Ishtasho paka tuzobisa. Ya takshop ingi yakatorowa. Zhaba ibaba ikatobva. Ndizvakura naimi mwana wamaika mfati beauty. Zvakura. Yes beauty. Uripo. Kazvakura newe. Utagridani. 5. Awakura kuri munhu wakura kudai. Mama rivi. Muzoro kupi? Kushopo. Woshopi iri kupi? Pinda tindi. Teko kambo chiri. Pinda tiri basi. Pinda tende mukunda. Vale, cara, tiri pinda basi. Unaona nyoka hiyo beauty? Unaona nyoka hiyo? Sawa, ngoja tuchira hapa hicho. Kuna sana ndio chukuru sana. Why? Hakuna transport. Why? Oh, nditawasenda saka washaya mali transport. Wasati vaenda kwa wasati wana basa. Shame kwa badiki. Wakomani. Varipi? Avana kuenda kuchikoro futi. Munengu yakareba zvakati msingaenda kuchikoro. Vaiti chi? Kubhodhi ngupi manje vasinga kutauni uko. Kuti mugareko. Musachenza transportation inonzi mari kuenda kuchikoro kwai.
850 kubva vana vanotyaura munhu 1 aiwa yakawandisa kutogara kokuri nani shu ari right yakawandisa saka makazobvisa takishopa pamukaisa kwatokuenda uko rini last year apa unotaura akasati asvika mwanangu kuti tenai apo mungotena apo manje kuri kufamba here kwavari uko iri famba tacho iri busy okay that's better manje haitambudze magezi kezi vani zviriko aiwa amutachiro waipasi but munhu akabata tambo idzi mwana anofira ipapo tambudze magezi seidzi why asi yaya munogaya ndemumba tumumba ndemumba mumba tumumba nonzi izinyoka izinyoka ndatoona izinyoka dzakamira pedzi itachisakamira pa hello naizina tudla acha kuno matanga zvatatabva zvakanaka vanhu kuona tinotendo chema makomba ibiyoyi amusiki vaichindiika zvamane zigomba rakayanzi azinza izvo kuitiye gomba chi yanga ichitiyeyi zinza ndokuudza makuwa enyu makuwa ekuba mningi kunonzi nemadzenyu makuwa eya munokutaurira zvimwe zvinyambowedzerwa imi vayapo itisho kunonzi nemadzenyu kwete kuti makuwa munomaziva ipi makuwa ndekuti ataura chinhu pana pamoenda kunorumira kuseri kundoanai makuwa ndiri mundau kaini saka kumandau ndo vamuti makuwa enyu saka nema munozitichi ameni kunyeko komakuwa acho munomatichi ndichazvizivi makuwa munomatichi makuwa achazvinanosicho mati muri mundau ndogadzira ndogani mbotsvaga mudictionary rangu mabhebhi arapa isai pane vatotengesa dora pane veitotengesa mabiabias adbiabias ndipashabhiniwe left or right toenda kuti uku kana tu wo apa wo pali vana panona comforta comfort zvakagara pachine black nai chapuri ndachilipa vharira nakumberi apa chilivharira makasika tise pasaiti apa kuda kuisa mashure azi mashure boy wondine kuseni eskamu eskamfort konogara pamkuku indani apa nogara papa ndani wama dzamasenda wosa masenda anorendesa place adoro wani baba wako akangwara umani watesa nedoro vakangwara havakangwara unaikambodzi vasiliva kushandisa iyi andikushandisa foni iyi yangu inodhura kabisa esinaikambodzi aiwa ndandisiko kai ndandiri kuangola zvamwari chaizvo ndanga ndiri kuangola Uma imbwa ini masimba amuna kupera mune bhodhi yakanaka manje matita bhodhi yakanaka manje
Bamni. Yes, Babaka. Murise. Murise, and did I like to get a beauty? Was I should get? It's not a bit of here getting up. Tasha was only Murukuno. Tasha was up on again. I don't want to get it. I don't know who could get you in the beauty, but Akura. And then look at this better. I can see it. But how much what is that? Try to pass another minute. I can look around you tonight. So, right here, maybe. He don't know. What is my message? My message. There's a nation kind of Pumusha. Margoritica. I'm watching Kupi. Pumusha. And I tell him. So, but I will eat. I'm going to the second to get Second, do the hour 3 months. Tikati Tikati shike go then no better ah sure today kenda ku yari nikule be nipe uri right here jo kura nai garden I madla jo kura nai madla Yes, mentina nasi chiri kuda speed ya beti yasimere chai Ruko manya jet Ruko go basa bebe Kana jakwa Kisika shanyuda Shaka chiko mandamu baba tuba di and make comfort Bakati masala baba baka bisodi management digital quality also talk about Bado sijakulia mafuta chapa zipia just like that because masalapera msika na kuwa sikani akana makato sare kuga abana tozoshanda chuma ndogo mai kwi ndio kazi wakatokusia hiyo je baba tokosara wakaenda chuma ndogo ndogo tiwa yo bafana ndio kwa kabla tuli wataka mwisho tayari kule ilinda take cover take cover vakura ava right shosho urudzwa usina kana plan biyo kwakaita naimi apa manga mavhara ukuko uyu wacho ndio akasombozvitengedzera kuti mebhuta tokasira kuvhura basa kuitora iye wacho wangari manager ndiye wakazochinja mamanagement manager aikava sapa akadzimba kuti problem chaita plan ndizame tikose kurarama zvakaoma asi kandi zvakanakira azvo kuti manga mava nepenya pekuti hamunodzika muzofundimajinde makamuchibhadhara renti noti ndadobvunza beauty kuti sei usiri kuchikoro zvikanzati mari transport deti havasi kushanda mwoyo wangobva warwadza kana tisipinda kuchikoro mwoyo vana deti havasi kushanda ndikati kovana vamwe ndikati transport mari kadza ndikatiwa yakawanisa pamunhu wani saka vari 3 inenge ine mari goro rapera ndakatobva pakapera basa ndakatongoshingira vapedzise raireso i3 vanofanwa kuenda kwamotozoshi 2.2 to 3,000 pamwedzi yetransport chete pasina school fees pasina chikafu pasina chii ndiyatotoidaikatomboshandasinatakanobaizikune chikoro chiruko azinozi chimuituvet tiri murodhi yesuncity tisaitasvika kusvatere chirikuvhurwa hanzi kakudhara chitorwa hanzi mahara bodhingi yacho hanzi mahara hanzi ndikangosvika chete nechitemo changu nevana vari akuna zvinhu zvakadaro bodhingi mahara hanzi mahara vachidyei
Hanze vanodya ipapo. Zviti. Kuenda vari muno vatatu vakadzidzawo. Aiwa zviti, vanenge vari vanhu vemuno maybe. Hazviti. Boarding mara, chikafu chibhebi chepapa. Hazvigoni. Magesi achibhadhara nei. Pane mari inobviswa nekunge iri shoma. Bwa iyo ibwa. Papange pane mari inobviswa but ndofunga inenge iri shoma. Mwezi ndakabvunza 3 vendakasangana navo. Kuamba zvakadii kuenda mutadzi? Ndaite muchato next week ndatomboenda. Because gore changu changa ari chakakwanisa kuenda kuchikoro. Kwamagarawo kure nechikoro. Kunokukure nechikoro. Ndio pane problem. Tichiri kukhamba nokukona. Ikwa kuri aiwa vaifamba netsoka padhuze. Ndio zvikaramba zvakaoma next month kunotsvaga imba ikoko. Munogara ikoko? Kugara ikoko nevana nekosara kuita kana. Iyo unondoja nevana. Pane pasina choice. Ndio zvanenge because vana vakagari pamba. Havangagari pamba zvacho. Ndio zvanenge zvakuita motsvagira mai vacho na room. Yavanogara nevana vaweekends vachiuya havo. Vouya ndizvozvo. Mai vacho vakangwara zvavo vanotengesa vari ikoko. Vanovhura popa vachitengesa vari ikoko. Kunoku zvirimo zvikakunoka zvatiri vanhu. Aiwa iri kuti munoka kuenda kwadhikikiri ku Department of Education vanofungwa kutogwa vana. Kueducation unonotogwa. Maprivate anodhura nekuti mapublic. Munoenda kueducation munotanga kuteacher mukuwadzamba. Saka havatombo kana kubvunza. Munongoziga uye uchikuru mangwana. Kufisi nakati but mukaenda kuri ini kudai so. Vanoshandisa zvokuti muri manhingirikiri. Ministry of Education munotanga vana vakagara kugara mumba izvo zvivari mukumba kana kuenda navo kuti vagera. Vari kunyimwa nzvimbo kuchinzi vakangopiwa nzvimbo saka ndoitawo sei vana havana here right to education. Ndina airtime kufonere mukuru wepaeducation ipapo. Chitupadhuzi chavanofamba netsoka. Chinozi chii chikoro? Kubva pana poenda paratec zvapadhuze. Zvakudaro. If the West come, the West vanofamba bani. Vanofamba. Kumusha vanofamba wani. Ona boy, ona ya. Ya Fabrice. Akura venga mudzi. Madhari dzari kunzwana kushuddwa ndikafoti. Ndiye munhu anongokuya paitsamba kutotera yeye. Okay. Ngaita izvi zvichibva pamba vechienda nemakupa zvinenge zviri izvi. Vakarati vanhu vazhinji vanenge ichisvika kuzasi kuzvitorwa pasi. Mafoni haashandi, vanhu vacho pamba havapo. Ndaitoti ndaitosvika ndototaura kuti haapakiwa pamoyo wakatama. Apa nezuro havazakanombona kusvika kwavangosikera vari kunzi. Muriko? Mwana taida kutoenda nezuro. Tikanonoka kubva kwatanga taenda. Varisipo paComfort. Huve. Variko. Vambuzira kudhara? Saka usati kwazira bwana? September? Before September, October ndakaenda ndikazoenda kufuti naye muna December. Kuti vanomuona?
aiwa musachaenda naye kunodi Zangu nikangotendera musaka iyo bazo vaigwara saka vanani ainesoza ko chilipi chechao chilipi chiriku kuvaita Zimbabwe chia zinoti china panditoseva 064 saiko zvino vave nani saka nani kufamba kusva kunodzona mana havana basa naye kana kufona akufona angofona wetaura kuswera zvonotofona nangotaura naye kavari zvakatovharana akandomhene kugagareyo mhene ku chero vasina kuzwa kuti unorwara chero vakauta norwara vanouya angotozobvunzawo papa saka itingi zvango zvingori fe chingori kaikuvaudza muchingo mwana ndi wamaikamfota chingozvigarira ake chingosiya izvo nokuti zvakafanana munoguvaudzirei kuti muzvidedzere maproblems veta muchingorega chagara changochengetwa pano changokurira pano vedu muri kumona here kamfoti yedu ve maikamfoti mwoyo wenyu ka angatama mudza mudumbu akazondorapira serious ndewenyu senainazvo aiwa ndewenyu senainazvo chiregai kuti iyo zvino kana chiregai kana masina kumboyaindawo iyoyawo ingorigeisiya nayo nazvo havana basa naye havana bondi naye andimazati makangomutora chichitiki pai saka havana dhati bondi rokuti mwana wangu bondi racho haripo riri kusaidi kunoku saka vanongozviizita nongoti tine mwana uku asiri bondi hapana saka zviri senainazvo mwana wenyu imaikamvoti mwana wenyu last boni zvino hagwere achagwere namethias because anotorwawo kashanje sokuti uyu unokugara makumba zvida zvaanoda koini hatotende vakanga vanozasi kometiasa akana kuno kwari wani anditozoti wayanga uyu ototeverawo ati akauya kuno kwari wani unotozoti ondasiya metiasi kuti petu mazimba asikani kuti asiwe ndimetiasi kuenda kuna mai oro kuna baba ari wani saka vanoda kufamba vose kana vasvika pana ushiyana mwe kuna baba umokora gora rapera kugireshi vaenda vesina metiasi but iye aizokaabuda manjodzo vachigwa kungokusvikorevo vakora vanga right arembobuda wakumbaa asi mwoyo wenyu kadei mwana kuzarurira izvo zvomwoyo wenyu yatsokuiti hazviitwi nevaviri vatatu izvi mwoyo wenyu mukuru mwari ngakuzarurire shuwa kana izvi zvamunochema izvi stoku yenyu izare kusvika uku ichabhinika ivanhu vanyatsozara vachimwa varapa chokwadi mwana anofanwa kupindira chokwadi nekuda kwezvamakangoitira kavhotendeka mwana anofanwa kupindira mufunge anofanwa kupindira chaiko chaiko kuti mwana weidei akafa uti dei akafa kudhara ende haambofiri geto rekuti hapana mai nokuti seupano kuti ndiri mamahazivi kachini muchimudzano huizivei kana muchihomudza imozomudza akura reko zvinodosiyai zvakadai reko zvinodosiyai zvakadai kopingi uripi upenyu ake pingi wakapora angora achifamba iyezona mai vacho vakatozouya vapingi kuzomupepera kuno kokuti akadzokeredzwa kumusha akasachupa indava arorwa mukatomuona somoti magugu chii chakaitika kwati kwai chigwere chei ane maroda kunaaaekzasakaziramba kupera aiwa ndiye kugadzikwa kwedu kuchipinga uku akagadzikwa handikabami handisiziya akagadzikwa mai ifimekamfoti imimogabhuruwa iyo ava vanhu vanogadzira vanhu akubuduka
akagadzira asi mukadzi womurume uya nokuti kuchipinga kuka mukadzi womurume wakatozoenda kumba musi hanzi mukadzi yakauya kuguma paya mwana mukadzi womurume paakauya paya akauya nevana 2 obvaza vana kuti mwana mukana kuno ipedza kubereka wachi2 asina ikwanisa 2 weeks uchinamba 2 ndobva chamuka changotamika chisina kugwara chisina kana ngomuka makusei mutombo zvame ato mafoni mwana kuti pingo akabatawo haito zvekuitika inoika mvoti zviri kuitika vana vari kuurayana namurume pingo akabatawo saka murume achiri kudanana pinge iye waane chupi vanana vana kuti pinga pamapoizeni togona kuita kwana kutaposirote mwana uyu akarutsa ubva hei vari kugangirana ndazvandakuza makamboti pingi wakafambawo pakagara zimbabwe unoziva kuti maronda aya wakapuwa navaikuru akandotsivawo maiguru kumwana ndozvikuitika maronda ndimaiguruka haachaiko nokuti maronda asingaponi maronda rudzi haisisirisiki kai zvipatara papi kwese kuvanenge vechimisa chubhu votadza kurapa pamwe machubhu iwo yakatoisiwa hana kana chigwere chaanacho wangasasaindi kutoelete wakagadzikwa runyoka zvei kuna muchaudziwo munhu kuti naiwe runyoka kudana nemurume munhu makamuudza here kuti runyoka maikamfoti imi ndiri bhururu wacho hei pingengu akati ndourawa ndichidzokera kune murume eye noti handingafiri mhara ndazimbabwe ndichingonopira ndiri paari saka murume yangu dana naine machubhiwoyo achitomuita mukadzi wake mai vacho ndo vakaziva kuarika kuti vaone kubikira nekusukirawo iye ari kuvasa saka akatora mbuya ava kuti vauye kuzochengeta mugwere kuno ko mbuya utotakure mwana wende nekumusha nende kuti wai vasikataaiwa ndizvandiwe kufikisana kuti ndakamuiwa nemukadzi wako andika ndadai saka indifanira kutoya ipapo ndizogara ipapo ndofira pauri asi ngozi chaito ari kugwadziwa ndi inaiye pingi gona maimuudza paya diambo zakushandira 064 895 48 37 nemipingi naimi akamurova reverse psychology vana kuchipinga chakuvakiraiko zvino maikamfoti vana kuchipinga haraiti hamunamboiwa hamunamboiatinokuti matana maruva ani yakaitika kwedu uko maikamfotiri yachipingeyo upi una manga ndiani uyo womandla ndamuona mandla ani yakaitika kwedu uko ichipinge kuimi ndakaoma maikamfoti nekuchipinge koko kwedu kwenogara kuti hausaji ndopandakaonadwa navashe vemwana kubheka kutseuraya vanhu vose maikamfoti nenyaya yerukugwani mwechida vakadonha kwasava chikabuda makachionapa chikadowira uko wakapaka vanhu paya kwanzi vakaita kudiva wakamfoti panyaya iyo nyaya vakambowawo ndakangoite kuzwawo zvichiitika vamwe vandayatinavo vaitiratidza mavhidhiyo acho vaitoziva mufana wacho hanzi chii chakaidii mavhesheni angu buda akawanda vanhu asi angazviramba kwainhema natinashi kwainhema natinashi atinashi akazviramba kuti kwainhema iti akazviramba tinashi kuzi tinashi enditaura naye akataura noreva nhema munhu ye angasina munhu iye uno baba musikana saka bora ye mwana wangu vanhu vanozvaja
vanozviita kune mwana kwakazvara imi kune mwana wakazvara zvo kana vari vakazvita vachida kucha pakaufa mutsikwasha wavo murume womwana womusikana vakaenda iwa paufa vanouraya kunoumwe wakafa musi wakadonha ichibva akumaputo ichibva kumba momuziva maturi maturi wakafa hamuzivi maturi wakafa wakaita sei ndianiwo maturi ere aizo wakatorawo kuti mukazi womunhu wanga atobhadhara kuvatorereko vakadzive vanhu asati kuduswa vaikunoaiwana kudai ngaigeze kumasvingo titorerane varume hakuna zvemishonga isi ndovanorea straight aiwa varume vanhu vane shanje nevakadzi vavo vane shanje nevakadzi vavo kuchipinge saka ukada kungobata zvinorwadzaka wongotorerwa asi kana muchihura hazvigwadzi here vabakavoti hangatinoifeya kana varume muri kuhura hazvigwadzi here kana makavoti vatsivawo moti kwaidoroya vanga vagara zvakanaka vange vachitowirirana ende nokuti kuchipingira baba vakatiudza kuti kwai vane zvavava yavo kwai pane zvatinoita uku kuchipinge kuti vakadzi vawirirana baba vane vakadzi vakaita 3 kwai saka kana ndichiroora mumwe hwana achiuya tichaenda kukwamba baba kwai kana ndichiroora hwana mukadzi achiuya so vakatoti toda kutora kaucha yedu yechipinge uyai tikavafambira baba vavo munhu mukuru vane zvokurapa so zvikanzi kana tichiroora kuti kana tichidaura mukadzi mumwe nditora nemukadzi mukuru kana tivari pano ndoya nemukadzi uya saka kuti ndivabata ndizvo zvandinoita kwai ndinorora navo vese vari 3 ka1 muimba 1 ichowa kwai ndikati murati munhu zvikanzi munhu wese kukurura ndobva mana uyu nenda mana uyu ndobva mana uyu nenda mana uyu edi anogona kufa uchitori chibinge handii zvakafana kuti vamwe marodzika unogona kuti ungotitotilese ndiri panapa so ndakataura kumba ndokotora umwe mukazi ndogara nayo vamwe zvinongoita bati pachirisa handii saka pauchitakambatoita izvozvo vakamusawana mukadzi itorea mai make ngeavo kana kwauya umwe mukadzi vanofanira varipo imomba imona vachiona kuti vasazvigona maima aimaiva zvemudhevere mungazvigona chero zvakaita yadhilezo mutotsvaga upenyu pavo kutotsvaga pamwe muti haiwa kana veduwe haiwa hapo apai baba ndikutori mumukadzi kana haiwa kana zvinoterema ati vakadzi zvichitwa chizvivindi nekuziva rudzi rwavo kuti kunofiwako unenge wakatogadzikwa kudhara kweda zvichikomba unenge chinozoita kuti vadaroko ngechoti unenge echizwa mafoni kune vamwe varume kamurume ari kusouth muno vakadzechiisa mainformation chekumusha kuti munhu agara nemunhu ndikazviwa ndingazvozvinchiziva kuti unenge ugona nga wagadzikwa vanotoita vanototi chero vakafana basa ati unogona kurya mushonga ukadyiswa mushonga manje watobva ari pozitero munhu akanyauya akanyapinza mumba mako hausina chauchazo bhozi mumba mangu ndikapinza munhu vanonge vanobva ivo vakapinda mune munhu bati vakazviita zvotaurwa togara pasi kuryiwa mushonga akona bati une matongofanira unongopuwa mushonga wekuzongoziribhuloko yanzosasaro mutsaroka hakana aiwa achinge boda bhutu vakanga bhutu jakanaka bhutu asi kureba kambodizarapa zvakaoma ai chinenge ndoihlaina aiwaboda kwayepingi akadikutara pakauya mukadzi uyu pakauya mukadzi yanga achipwe vakauya futi saka akadikutara nemukadzi uyu zvikanaka vakawisana akarubisa zvinhu zvake zvakaisa zvo
Kana chungurudza mukazi yayo. Ndikamutaura ndipingi roni chemata haikufana. Tine mudzai ana chikoro. Iye unacho. Kazi wairo wana pingi. Ingi. Kuna mushofu wangu. Asikuisa Sako. Muruba ndikuma. Waishuka pamukazi wechemaro vane murume netambo yegitsi kuronga kuti pinga rowana ino murume no. Achira mukadzi. Ya akatsiya akakarwadziwa munhu. Ende pakadaro manje apachina kutaurirana. Hapana. Iye wakaenda akazvindira akazvisimbira iwe wasara namachupu. Chawagona hapana. Ndezvo zvambo musigwa uzati mwana wakafamsi. Anotomura hambo musi. Kwakufa pingi. Nharo dzacho dzanadzo. Wakufa. Ndio wacho kumba manje wacho une zveshe. Kumba wacho kune zvese manje kunyazochizifambira nyaya dziya kwana ndingo. Kuda batini. Hati muri kushiwa here asikana? Muri kushiwa here asikana? Muri kuiwa kai? Handisi ndiri kutaura. Fresh guwa. Rapingi mamuziva akapingi. Famba nespeaker. Fresh sheri shairo munenzo kuriwa. Kuti mukatamba nemuri vanhu vari wrong. Munochuniwa. Kwai pingi woita tsvina nepaipi. Hey! Wakazvuraisa. Pingi antonyazoziva zvakaitika noziva. Kachero ino chaunoda usachapinda murume. Kumbira nokukaunta ukuwo. Akati ndakavhara shopu nemunhu. Bazova gadzira tishu kwa usiya tishu rakatora iro kupinda. Muririsa makamvoti. Mukadzi wagadzira tishu. Iye ndozoondesa akaita maronda uku. Ndokutora tishu ndokunoshandisa. Ndokuchitanga kubuda maronda. Saka zviripika vakuzaya ndisi. Akasvika paakabva kumba akauya nemota kumba wake. Afambe zvino Ndanyeka mota kamuzika ndakagona kukuchengeta kudai. Unobatanga chimota vakavoti. Vakavoti venda vakafira jobe ito. Makasira idonza iuye. Ndingangotatotanga kuti mari kana kuitengesa kadaro mubooster stock yenu. Munozotenga imwe baba comfort istock. Mamu azvibese kuti kuchengete stock. Saka munoita mona kuti mai comfort mukuronga kuti vanogara nevana uko. Mochivhura kamwe kasipatsa uko. Mai comfort vanenge vachiita business kasi imi muri kuno kumuchita mari yamunotenga imwe mota. Kuti pa radio. Vakapfeka mabhusha akafanana mama. Yake. Usanga achiti bhuchu. Bhushu. Saka pakauya ndo pakakuzenda ndakafamba ndikaudzwa kuzi tishu riya. Ende raivepo kuti zveshuwa kwaye zviripo zvakaitika zvetishu. Zvakaitika. Pese pandofamba tuzo tishu. Ndaienda navo muziki. Kokuti murume achizvigadzirisa adzoke autaure agare pasina vagadzirisa zvinhu izvi. Zvimwe zvacho unogona zvakadai ngezvana Pingiri. Nanga inogona ungaitokuudza kuti takutoita but hatichazokona kuzvidzora. Saka paanenge atoriwo mukadzi unotoziva kuti hapana nharirano hakozi takatoita. Akatora mukadzi akarova akada kuuraya kutaura chokwadi mukadzi akataura chokwadi. Mai comfort. Akamuratidza nemanga yatotoresu. Mai comfort munorevesa. Mai comfort. Murume akarova mukadzi wekutaura chokwadi. Mushure menge Pingi azvitaura. Muchega ndiye akasvita mukadzi. Mukadzi ati ndakaenda apa. Iri bhungu yeyo tifambireko. Muti ndamba. Mukadzi yeye. Murume kuda kupisira mumba. But pane iye murume akakangasa. Panoti apisire munhu uyu mumba. Iye akatoenda nonyengera nganga itipse zvakaita. Manje ashandi uyu unotofane pia paipi. Dei akachinda kunotaura kuti honai madam zvakaitika zvakaitika. Imi chiro vaizi reverse psychology. Kuti munhu apore tibhadhari. Otora vakadzi vake 2 hour. Andika hazvirambidzo zvinoita vakadzi. Hazvigadzirisiki zvinogadziswa nemunhu anogona kurivhesa zvidhoma because pakashandiswa zvidhoma. Moziva seimba muvhesa zvidhoma munozvidhoma here? Zvidhoma ronda rezinga. Ndokudzai zveni ndobva Chipinge munoti kunyarara kunoisika. Zvidhoma zviriko. Zvipoko.
Chini choko echimbo. Tuma muzamu ziri magosteri zvinhu zvima. Magosteri zve chaicha ndo zvaakashandisirwa ipapo. Saka zvoda munhu anogona kurivhesa izvozvo. Saka muri kuti vakamusa munhu akafa. Kulezi munochiko. Munozviti chiko kwenyu mumakamfo. Tokoroshi. Tokoroshi ya. Ndo zvaakashandisirwa izvozvo. Saka zvoda munhu anogona kurivhesa ni munhu acha. Ndinenge munogona kurivhesa chingorivhesa iwo pingi. Anomira izvozvo. Ngandipe mari. Oh, ndoda mari. Anokupai. Ndoda mari. Paminoza mushonga imi. Anokupai. Ndoda mari. Ndakana kumbukurana nawo pamini vamufunda. Ini ndo berai. Papo ipapo. Pamini mubatsire iwo pingi. Mari chete. Saka akapona kubuda paari kuti wapona. Aoneke kwa kurespecta mazimero. Taienda kwa pamini mubatsire iwo. Izvo zvikurapa zvoda munhu zvoda mukadzi uyu kwavo wakumusha ndakatiudza izvozvo kuti adzosere kumukadzi uyu bozi hazvidi mona problem iri bozi problem iripo manje nanga isikagoni ikatotry kuda kuzvitry inotofira ipapo anotwigavhakire zvo zvake yanyanga kadzotoona dai votokorera kurapa mari iripo vototaura kuti achikorera bozi varekeveziva kuti ichi chinhu ukarwisana nacho kana usikatochigona asi motudzati imimi kuchipiri kwasingashakwa munhu anodzosera here 1 chete ariko 1 ani peyo zvenamba pemadhairis number ndeupi pamuni anokoroya anodi anodzosera ndo king inozichiko muri back to sender mupostore haiwa haisi mupostor kuchipinge chaiko chipinge chake kumareserva kumareserva chake asi ena dayakamboya special ndiye speciality wezvidhoma uya pamwe baba mati apa pasera apa pane mumwe urapa unoprofita panzara upi zvende papi profita musambonyebera munoraisa munhu musanyebera vanhu haiko apa pakambaka munoraisa munhu apa pakasana baba pasana vanotongozara vanhu vakuzara nemota munhu wokuzimbabwe ndo muno akanoromba kumozambique aiwa munoraisa munhu unotofaira akanoromba kumozambique muprofita wemuno wese achitobhadharisa vanhu ukanotora musoro wogora kuchipinge ndokaina wari kushandisa kuruiberoaishandisa kuruibero achiprofita kuvanhu vemunovanda zviprofita singaiti ukangomuudza chiprofita chicho pasina solution ka ukangomuudza anotaura iwo yainovanedza vacho kuprofita ndo problem acho usvikoti ndave nenyaya yangu yekuti ndakaroiwa obva akuudza izvozvo zvawataura wagona kuona waona chii wakanotora musoro wogora ndovari kushandisa hawe munongoti nematomboti okunana chipinge kuti atomboti pamwe kuda saka madari kugara chi ndo zvakawa kuita izvozvo murume iye ngaisepisa kumurume uyu ainde nemurume uyu atore livhu vatakura nevainde kumusha anoroyanura zvinhu zvake bati ugwere hwauya baba kamfoti mari iyo yamunayo chema yemunoita munosota muchiita angauya fresh ande anotogwadza kamaronda maronda iwai ozi itofamba unenge ite kukweya akatozvimba so anoti tande zvisizvo kukweya kudai kumunoti achidaro ajuka zvisereri animal like concept inenge iri bwaisi yekuuraya ndeunofa kurwadziwa saka hafi akaendezokwadziwa unoramba wakadaro saka anenge saka anokuwachisa ntini pingire nhari dzako pamwe zvakadai murume unenge achafirei unenge achafirei murume anozvipa zvokuti panovharika kuti vaise chubhu vakatoona kuti pamwe asingatoilet iri machia kana zvakazvipa zvokutvara mapaipisi yabantu haangamboroti asingambora zvakadaro
Taro kwa nemo zaneta kumerera kudai pamutora nyaya iyi. Iko pakuru mwana wachema Iye pingi. Ibaro imana ita vantu vavadla vanhu vavachikira munhu vavachema vakatsikitsira varipo. Zvazviri nani. Chuezi munhu uchingorwara urwara. Imagine 9A. Urwara Magwaro acho kusvika pakuziswa haipi. Munhu achishandira zvichaiti unoshanda sei? Tashopichipe. Nezvai pakaenda kumba ichitodzoka wakabvarisa munhu. Kutora nongo munhu. Arikurenda achimpa mari. Ende ndopainobva yafaya. Aiwa, aicha mari aisi kuenda kuna uyo murume wapinda. Because stand aise murume wapinda, ndiye mukoma wa murume wapinda. Saka kwenda kuna pamukuru. Ndokuende mari kutozvishandira ichitorenda wangwara murume kana. Ende ndoka kune business kakuizvo izvo. Paya pane business. Paya business. Gifakela. What you forget? Ise nyeka. Isa kafa. Ise bona isa kyoza. Isa kisenye de. Pingi. Acha mu drink. Angu wa bracket. Oba. Chikafa no chikafa. Chikafa. Ema pingi ngaende kumusha. Kumusha uningazi katomboni. Wanda kubata murume ushu. Wosira akafa vanowana something. Sayanya yekuwana something. Muna chigwara. Kuti fire ikoko chigwara kuti titoda mari. Tivige munhu kana tiviga ikoko. Apa panobuda chinhu ukamechiona kuti tinobuda nezambi. Ndo kumasvingo uya. Akafa kuchipinge vanotosiya chimba. Kutosiya kufuratira kuenda vanogona ruzeti zatora amai vakatadza matwamba naichi. Ndikureta notiza akasiya chiri papo. Vana pasina zvochifungana notsipika ngozi idzi. Unodzivhara ngozi. Vanimoona. Munhu anga kuti afa maita. Munhu anga kuti apera. Ingari grade 6. Mange ngatorekera last year wakatozopedza atogarisika. Koida. Pita kwaiwandisa. Ukutara pachiripita. Pachitare baba bakafa chikora grade 6 azviti. Aingazvonyanya kuchikora kwa. Aiwa nacha. Kuchikora unongoita daidzirwa mhosva futi. Womusikawa. Musikazwe. Apa chimaje mada mudiki kuchanga dzagare kubasa chikoro akuzodika. Ndandadzeka last day. Maticha wetu. Pakati ukada kumusha. Uko manje akaenda kumba stress inotowanda gozi kuonesa mbuya manje. Ende kuna mbuya wakukutonesa. But munoona akanari kuna mbuya musika wekumusha iri limited pane kuno. Iri limited musika wekumusha pane kuno. Izvo ndakatombozvigaya but because kumusha unomboenda. Kumusha ndomazera acho iwaye musikawa. Ini changu chakatombondinesa muchechisikara chikuru. Ndakachindisa kumusha chakaita 3 months. Wakumutele. Aiwa chakatodzoka December. 3 months chiriyo. Kati gara iko kukombo. Akadzoka wa munhu wachinja. Chiri kuchikora kukombo kana chibigwa nviye kuti ya. Wachinja. Iko kumba wewe kumbodzika akobofunda chipitezo. Once. Usikile kaisuzu. Aende kumusha. Usikile kumusha. Ambonda kumusha iwe manda ndasika wale makaye iwe manda. Ndisiya pila njani? Wait, tengisa. Right. Businessman. Azipima huyu wewe. Jana notenga mahindi pekibwa yakadai. Saka ukufa uMozambique kumasvika akaita sei? Majazi kudanyaya. Tenga idrink hapa, mpaka muzari kwa black label. Kuno. Akafira ku Mozambique. Angari ukuchiwe ku Mozambique.
Wova vauya kusvika vona kuva vakadzokera vakasiyana hembe dzake zvishetira vakatora vakaisa pasi pekuti vakatora zvikatopirira ipapo mai vemurume vakakilina imba yose kuvaisa pasi pomuti mai vemurume vachitembei zvakatotsakatira ipapo pasi pomuti pane guva asi yakafa pana mumba wakaita hakuna kozi murume andakatofa akafa nei vaitogara vese saka mai vanotozviroyerawo vakabva vavhara ngozi taidzoki zvemunhu akafa kungoti hedu isusu marudzi edu anodherereka aiwa rudzi gwedu kunodherereka vanhu vekumasvingo kungongwarisa chingotaura nekungotautsinye hapana zvozikamwa manyaya dzemunyongape chero ukarashiwa kana mwapana nombomukani zvekunyemba zvakumasvingo ndino vachakamba kuti kwai wakamuka isu todherekwa singaisi ndozvandinotaura nokuti haiwawo mpingi ngagari pasi mai vake ngavatore munhu vaende nekumusha ngavagare pasi mai vapingi vatore munhu vatotipe mari ine nekumusha nokuti vachasara nechituna ende vachazomuiga muno kwashaya mari kuenda kuzimbabwe vachazomuiga muno kwashaya mari kuenda kuzimbabwe machipinga asi kutamba nawo ivo mandau asi kutamba nawo kumasvingo hakuna zveuroi zvese zvinhema chero kungopinda namunda chingobira nachimbabwe vanhu tinongopinda chingobira nachimbabwe chingobira namengo zvose kuchipinga kwayo haubati muti womunhu aubacho kune dzimwe miti dzokutotinotoziva kuti umuti ngowa nhingi une mamango kati haryiwi mamango acho amanje kumasvingo hakuna izvo ndikutorangatira dadiki tichitokura tatoenda kunobaba munhu wepanext day idzo mengo idzodzo idzo hakuna zvokuroyesha hakuna zvinoda kutamba nevanhu vari wrong manje tamba nevanhu vari wrong chaiko chaiko muti vachamupedzisa uchadzaka akapedza gore nero unenge arwadziwa zvisikaiti moti chubhuyo chavane gore nero kuzoibvisa ashaika nditoita kumugwadzika chakuchiwa asi maimuudza maikamboti makamuudza musi wanetaura naye nyaya iyi tiri kuizo izo manzizi amazochamaya tichitaura naye nyaya chiti wepingiwe tsvaga basa chimuudza chiti pingi achiti handina kana basa nazvo ndipingika ende chero pakauya mukadzi wacho akatomutaura kuti iwe mukadzi wavo chisiya mukuimba nemunhu unogadzira mudzimba dzavo andini akatanga kuwata iye murume wacho ndiaimupa murume ndiyamupesvedzera izvo murume wakangwara hana kana iyo chupi iwe ndiwasara nechupi chavagona hapana mashuwa akakudana nevarume vanhasikana mashawo mashuwa akakuti kudane murume womunhu kuno dangerous unogona kugadzigwa izvo akaruva nomunhu usingafungi kuti unabata mushonga mwana mudiki mukazazvo wakanyarara zvekuti wakanyarara those dangerous people ka those dangerous people maikamboti andozvisetsiti chero kumutauri kumuona kudai andochema nekufira pano pingi hai ndiyo nyaya iripoda kumufikisa tafire ipapa murume asi iye kumusha wakaenda akazama pate akachinodzokera zvinofira pano asi murume ndianitenga chikafu ndoenda zvese kodi iyo ari yakavaraisa munhu mukadzi achiri akasiruka varangodzwa kunzi handina ndarapisa uyu handi ndiwo kamugadzira bvisa zvinhu zvako aishuwa naiye mukadzi achonaka anotoda kutoti abvise but ndofunga zvakutosheya kuti obvisa sei azine zvaangachadi kubvisa akafirwa nemwana mwana wechi5 ikapari mukadzi uyana wakashinga angabvise zvakaoma yakuchipinga kusokutambira chikatazvionera anenge akaenda kune n'anga iri wrong kwayo akaenda kumozambiki aiwa notaura iye pingi pakuzouraisa mwana akabuza ndo anokasvika kuti zvodaro pamanje usaka dai so angadada neshungu konzi zvodaro kuti taitero zvamaita aiwa kune chero zvamaita iko zvaenda pamwana sazvo zvandotora mwana mazvodhedha mwana bozvo zvidaro paka zviri vhesi zvidhoma izvozvo saka n'anga yakaenda iye pingi ndo inenge yakamunyebera iyo isikagoni manje akatomupinza pama1 apa pakaoma 5 years wakatafema akakoda
Vada kutamba. Kuti ape zvitonesa mari yese yangobatika iri kurapisa iyi. Mukazi uri kubona ngangozvimira poison afe. Bozi mukazi unozi chero ndiri ari kuombaka. Life yaipona auya kuSouth Africa neaipona kumba yanga life. So munhu wakadai kuoma ndinonesa kumupisa pakadai. Broti bandera kunoenda autorwadziwa kuvhura ndirikumba. Ndinipingiro zvimira poison kawani ndingofa nguva ichipo. Kumira kutambudzwa maigezi sio chingoraro. Eva ndinokutora munhu wapiritse kuvatisa hobhodu ndinovatsa ndotovatira tu. Inokuti atambura igenda kauri panyika. Plana zvokuti ndakudai ndizotengesa chibage ndozvidai ndozvaipurana. Ndosauchanisa ramangwana chokwadi. Tengesa chibage pari tengesa kufi wakadaro. Waiplana zvino chaipurana sei zvino wakadaro. Inini ndozvandoti kamaplanira aiita mari ndo ari kumurwarira even akanyazoroiwawo but plani dzake dzemari katichike chibage so wadai wauya wane mazimari katichike chibage wauya wane mazimari iko zvinachogona kufamba nawo hazvichafambiri pane dzero akamboya imbouya iti tichengeterei mari iyi unangochengetese 15,000 yechibage oti ndichengetere ngechibage ndezvourwara mari stress yemari yaibata yedu yowedzera inowedzera deandipedzisisa mai vake papapa chitoita izvozvo ona zvindoita uri kuona zvindoita deachitodzisisa mai vake vava vachitoita izvozvo mai vake. Totombotirati zimwe kuine magemu zviya zviya kuti vanhu vaone toona nevanhu vechimwa doro vechitenga papinesi makangwara zvenye haina kuzoenda kutambura zvekudaro munhu anomiramira munhu anomiramira zvakaoma saka mari namba nyuwa ndivabakavhoti dzipinei namba dzavo munhu anoda kubatsira vabakavhoti namai kamfoti guys namba idzi kana muchida kubatsira tozati pakapimwe dzine zino takabatsira vamwe vavo zino takabatsira wenda ushaugonisemandochi kana baba namba dzavabakamfoti dzamai kamfoti guys munofonera mai kamfoti fonerai mai kamfoti muvabatsirewo kanenge chida vabatsirawo chida kuvakandirao ka 100 rand ka 200 rand number 9336 ndozinenge zitori panetiweki dzetelekoma voiteko iyi selisi toine guys vanozoda kubatwa baba namai comfort namba idzo comfort achiona ndicho are black eleki black for sure ye black is the only mom yeah ye black label mama tenganza na black label una black kajeko kamuzopepa mwana tamero pita black guys namba dzamaika comfort unogona kufona chiro kadata namai comfort kakotaura navo guys ndoka dambudziko marinzwa kuti vana havasi kuenda kuchikoro vavaona vana havari pano vese havasi kuenda kuchikoro havanawo mari baba comfort vakapindwa nebasa ane basa guys tiri kumbirawo ane basa baba
Comfort avasaruzi. Baba Comfort avasaruzi. Ane basa. Tipeiwo basa. Ane basa vane ma security company vane ma company avo chero vane munoda munhu anotuma pakambani achiti Baba Comfort vari pava honest men. Dedzai Baba Comfort vari vakushandirei. Andika vapeiwo basa vaiti. Chero vapisi job vacho vadeziva vachita make up vanombosara. Vachiunganidza mari kuti vana vakwanisa kuenda chikoro vana vese vakagara panapa. Comfort wedu akura uyu. Comfort wedu chakura. Chakura machiona kasaka vane hembe dzezera raComfort idzi nechizera chamandla. Mamuona mandla akuti ati kurei pana Comfort idzi. Mandla ane muviri. Anoti mandla Matthias ane muviri. Matthias. Saka vane hembe dza Matthias dzo hembe dza Comfort. Hembe dza beauty. Beauty mamuona 14-15 years. Even namandla wacho nati kurei. Please. Ndibatei kuseri tinouya nadzo. Ndibatei kuseri tiwe nadzo panapa. Ndibatei kuseri nedza mai Comfort dzacho. Ndibatei. Zvakaoma. Mandla uda kuenda musha. Uda kuenda Bazimu. Awe ngataita mari nedhiyo ngatatomuruma. Uda kuenda Bazimu. Uda kuenda. Bomeneza ikusha. Moto mbona mbuya mepi. Ngambona batsira na mbuya izvosha. Bomeneza. Kune umwe wazikura liko. Kune vamwe. Vana vana sisi. Yeah, mwedi sina beta. Manje ukaita musikazi wamandla pa. Zvoda kuti musikazi wachinda kuchikoro. Andiwana, ukaita musikazi wagara pamba kudai zvine zvonyaya musikawa. Unozodii paupenyu? Hai mani. Unozoita sei? Unozodzokera kuchikoro kumusha uko. Hapana zvaunogona unozoriritira mhuri yako sei kana waroora? Uchida kukura, unapakada unotokura. Unoenda kuziva mukadzi wako unoriritira sei? Usina kuenda kuchikoro. Kuenda kuchikoro mani. Anditi. Unoda kuziva bonde kuchikoro chemwana kwayo. Chikoro achina basa neage washuwa. Unongoenda kuchikoro. Kuno kune ma80 something mambuya akaita magrade 1 tichiona 1 pano munomusodza. Vachitanga nemabhuku avo vachienda kuchikoro nevana vadiki vachienda wani kuchikoro. Vanhu vachitoti ajokura nhasi vakapedza grade 7. Kuyewa. Raizvo avo kumafomu 1. Tisi taona iko zvotazoti tikaushaiwa yapa toya pa. Banana change. Lazima tavanadzo. Iriso. Idzo naro naikamu. Akakuro. Comments. Kutozofura ngevapuwe. Comments. Zvachangana. Comment section. Comments. Bye. Ukati taona na duwe pa phone. Anza Joche ndia. Unomziya. Anza ndia. Zve dikare baba. Baba. Dikare baba. Akauzona. Akauzona. Kuti plan ega. Actually too young to understand. Akasvika mwezi watisiru. Obva kutereka kunge 50 rand. Unonyepa yo. Tora mari. Iye. Akairamba kuirambisisa mari yo. Ndati na vakati hai mupe yakati 100 mibunga torakaramba. Anabhodhira vakuya anabhodhira. Mutomunetsa uzvizvo kuva vachisa kuna jweri. Sere nemwana. Ayo wakati nasenda itoenda kuti pane. Problem yake mwana akagwara, asi akagwara nozoti yeye mwana ndi. Nauye naye. Mumudzodza tina mari transport. Tina mari. Makazomutesisa kuti ere mwana. Ari kubuda ningiti. Ndikashuta mafuko zvichinga chine foni yangu ndamuseta kwanda kuona zvakaita mwana.
anondigwadza pakuchira pachikora kaita mari yake haaranga rituma kune mwana ndikuti uya wakabata 12.5 leo wakamborora iye juve anenge aripo bhosi ukadziye ndiwo madhuze so akaenda zivare leo zagona mali mina lese ngiwisile smart ende kade seyiwela mnandi kanjani okay alright vamukasei akamborora itogara nevana vemukadziye wakari kuno chimwe chacho chidiki panao muswana akazoti December paChristmas ngandoda kunoona chaikuti shuwa here muswana here ukadzi hapana wata kwainzi kwaikupi kwamasperera uko asara nevana chidiki panao akautirwa nevana mwana usiri wake stress kana kuti chii ameno ngati sekuru kukwana kana kuti ndine stress yamuna musingati stress mai vana vari kuti vakaenda zuva kuna nai nevana mafrendi kumuka munhu mukuru akazara weti kudai awetegwa mbedhe watoora neweti mai vari kubhawo iye ndiye vakazoenda sei saka mukadzi saka imo ndio munosara nevana obva auya yemukadzi wacho muriko uyu avharwa mwana uya chidiki icho cheya wakapopota mukadzi akarwa ndiani ndiwe iwe kamfuti ndiye wakarova chimwana chemukadzi manje ungakapopota zvavana uyu zvaitonesa kuti ukapinda nditataisa vana kuchikoro manje tochitedu ngatichimirira vana takapaka pa tikachadzoki kumba peturuji inozo ngatimirire vana tiri panozitamba uyu kuti apinde mumba manje kuti atore mazimba zvaitonesa waitobude mwe chitorumbirirwa but zvana zvemukadzi zvikabuda nemazimba zvikaende muzvaipuwa mazimba that's why wakazorwa manje akati mwana waana mutemo maswana anga ari kwemadora kati ende mwana urikupinda mushopu mavabana uva neshopu samukadzi yakazobva sei apa akazoenda sei ingane umwe murume wakaita girlfriend imwe uyu ndokuzviziva mudiki mwana mudiki here hey autolainisa kuti ndasakafunga uyu ndiye achingozodza zvakachinja akadhakwa Christmas vapinda mushoko kutora zvose zvavanoda dai mukadzi enda wadaidza vanhu toemutore dai ndiye wakatora oro zvanga zviri mufiriji madhiriki kungomukoona firiji idhuma chete kusechwa mari yese kuenda neyangaaagumbeza akadhakwa zviri pasi izo iyoyo unovhunzana hapana kana wakuti ndikatisekuri mukadzi here ukazi ndimufundire kuti naye kwamuka akavata aizozvi mukadzi akatoenda tomusiyaona chishopa kuchii tomusiya hey zvakaoma hai kati izo inoita zvese zvaakuita nenge stress bhozi vari kunetsana kuti kumba kwacho kumba uko hausi kutumira hausi kutumira chinhu ka because hausi kutumira chinhu vakaunza ripoti kwaari kuti mwana uri so problem endakaenda kochikimio vari uko vanogona kugaya kuti chini vari kuchengeta mwana kuSouth Africa ndo vari kurha mari yadhuru asikatumiri so ngatiise vana vese kuSouth Africa apa haana kana mwana vari kudini waari kusapota wari because uko vanogona kuisa message kuti mwana uri kurwara voya futi kuisa message yekumubvunza kuti why usikacheki kumbobvunzwa wako kuti since mwakati mwana mutauri navese
Marungu hatina namba dzavo. Iye ndiye anoisa mameseji anopa uko. Ari wrong kwaari nari right. Iye unongounza zvese zvakanaka. Wamubvunza kuti uri kuzwa ukubvunza. Apedza pika asingakuti. Adoni. Kana kumbozvicheka. Kamubvunza kuti why usingavafoneri kubvunza kuti mwana ari sei. Kuti ndakavatengera madhata why vasikaiti online. Ari kutambudzika izvozvo vakatoti vakatoblokana naZesi wacho kumusha kubva last year vataurira. Ndakutora mwana. Apa ndokune mwana futi ngesekuru mukabloka sei nemwana wacho. My mwana abata rafumati. Hey. Anga chikotukwa everything. Unenge atori pakaoma. Kubadi kuitisa mwana wako amadzamai vacho. Dziri wese. Vakatoita wesi because uri kuna hama dzamai vacho unototambura wesi saizi yamanzi. Izvo zvakuenda kubasa mwana. Tiwai. Ngoma wawa bana. Vana kuti vacho festival yamai vacho. Usiri wadhuru. Saizi yamanje mukuru kuna manje. Ndozvatorwawo nevanhu kutofudza mwana. Akatotambura wesi. Ya karume kaya kanaka na basa kaya. Kanaka na basa karume kaya. Kadhube. Ikatochinjana na Pinky kari kukaiswa machumu. Elisi Pinky unochengeta mai yake. Kanaka na basa karume kaya shu. Yawe problem chete. Wamunhu unongopona ichi ine dhinda ugona kuenda. Kwati chero mwana akazomuranganisa zvinoita. Vana vakahazo. Aiwa ni jinga ndisikuita na banda chomboino. Mani muda dzukira. Now Aiwa tsanzira fridge chirenge. Tsanzira fridge stock iwe tsanzira stock fridge. Ebo. Kuja. Sapsa. Adiwa kuzama. Uwari geta ukote umusha. How you want to munai chamuchodlawo abantu chanongodlawo. Medias. Ribo. But the problem amazamai nozaka umumu. But vasadaro. Vanasiye mukadzi yakafa uya vasadaro. Vese kuramba mwana wasisi wavo kudaro. Vakawanda. Kuramba mwana kuuya munin'ina uya ukurogwa nemunin'ina wenyu ripi. Uya wakaenda kumba akada kufasha. Nei futi. Zvokuti dai makamuona madhezi acho. Musikana uya. Waita sei hosha? Kaera kusara aita leg. Kwakapera nei? Kurwara apa vakazoti Wani sugar. Zvavana apa pokuruka. Ndozvo vakatanga kuenda naye kuchipatara. Apa vabereki vacho kumba vakati aende kuchipatara muunze ku. Ndobva amutora amudzosa kumhatso. Munhu ndobva aita serious. Ozotifonera kuno. Why? Gawe kumunhu. Kungomanyira kufunga kuti chivanhu. Indozobhuira pano ndikaiwe inandisi doctor kana kuti kunyaza. Asi ndarwarirwa. Ndinza chipatara ndikuwa mushonga. Zvavanditaurira ndozvandoita. Ndobva akatakura oenda kupokuruka vakati wotorapa wotouya pamhatso wotopona 2 weeks wotomupa mari wako pakumbohera kumba kwavo kwavo saka achadzoki kutopera kwemereji kawo aone kwarekwana hachati nokuti munhu aeni zvakawo ene matawo haachati pamira hachati nokuti munhu aita shuga vakutsvaga zvinyuwani andokarwarirwa unozokontrolwa zvakanyanya zvisikaiti komwana akaenda rii November. Saka hataudza ndizvo Amene bozi uyu wacho haafuni umufana. Namba dzake wokuti ndinazo sina usiti dzakabva. ane taxi Aisa taxi shop amene zvino. Ndakapedzisira ane taxi shop. kuchipinge mereje nakana basa shu unongofi zvotongorambana munongorambana just like that anana basa rose kuchipinge kumereje hapana notomboikoshesa Zvinotopera very easy.
Zvakaoma. Akaenda manini waya. Sibani sadaro manini waya ngari musikana wari bobo. Watoita chimwana chisikana. Zvinezvinga. Akaenda nacho. Apakaipa. Tuzongwa kuti wakarogwa futi kumeni. Ndio zvatosara. Uchinjwa wakabva nechina na wanoto. Zvakaoma. Upenyu mawa. Asi pana panenge panoita pakana iri weekend. Pane ndete kutoshoto kuti uise stoko yakakwana. Wopandoita panotoda stoko chete. Panotoda stoko chete because ritori doroba iri weekend. Weekend ma 20 makeso rutete nomapedza. Serious anenge asipoku ngoshanda kutora passport zviripo chinohoda. Wotopedzisira ware. Vedu yemubatsiro my comfort vawo stock vedu we. Vanongoda kana 30 makese kutanga cheko. Akatoita 30 makese kutanga cheko vanongoda umubatsira yo vedu we va stock. Zvakaoma. Utubona zvarenga ndipafarira nenyeshedi. Last TV ya mukuti munenge makaisa pakupera we. Makangwarira zvenyu business. Makangwarira. Saka pakosera kuti muchipitana mai kapomuchita zvipasi. Taita kuisa sadza nemaguru. Zviti. Zvichiita saka probably vanhu vacho vanoita mari nguva shoma yesadza. Saka mufangoita zita rinopera kwemwedzi. Kupera kwemwedzi chete. Sapanda pamboiswa floor kumboitawo smart manje. Mota plus moita ndikiri mota iwo masipatla. Toda mishini wacho na wema chips. Noma chips. Elista pamuneni ndikiri ne magetsi. Unondenga ari powerful kudarika results. Arungo kwairamba kushandisa village. But haana kusimuza village. Yanongoda kumba kwenyu, shandisa kumba kwenyu. I don't know. Chimboenda zvona. But zvinoita. Takuziva kuti murika. Nezvo makutoziva. Takutoziva totodzoka kuchaka yedu pera kumwedzi pana. Toziva kuti muri pana. Ndakazomufana kuti mai come forward ndikati vatokaona ndiri panapa like zvatoitawo kuti beauty ndatidzike kumba. Ndiye atobatsira tikatoona yitendeti. Mafuna asina pumwa vanhu vari chiri vakaenda mucha zveshuwa. Vazobvunza pakreshi pa. Kuti vaizotudza. Bhozi vamwe vanotombozosvika pano vanenge vabva nepakreshi. Asi akudhurisiri hei yake. Rent adhurira ringi rinoto 600. Zviri nani. Zvirinani. Chipagadzira ikanyasonaka. Nomwana mari zvemese kupa moti ziredio. Ziredio pakangoita mazenge ndikangoona mazenge te. Asikabvisa. Waya anobvinza. Anobvisa ukanasa. Ndikaona asikabvisi ndoisa sunuka. Sunuka TV. Nditamba sunuka itarisa TV yangu ndozota. Hakuna uri kwa ndikazongoti ndatambura futi. Azviti vatora ndiwana vanoswerera vana vavafana. Vanenge vachiswerera. Tokwana kubhadharira rent isara iyo sunuka. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Uzofana vanhu ndasinuka. Dzakazara dzinotengeswa keshi. Inotengeswa keshi mari 2025. Chigwese. Sunuka. Chimamira izvozvo. Ma40. 14,000. Amuziko kutenga 2.5 2.8 maungu nesinuka. Andina sinuka pawangu. Kule zimotora sinuka yemumba era mana. Ndiye vari kuda. Kumarura vasikuda sinuka inigikirika iyi. Yemumba iyoyo. Aiwa, iyo yemumba yandifanokoseka kuti ichine mari isabude. Chinozi chitamba mahara panapa chino. Second hand FFP. 6.4. Hey. What's it 14? Hey. Second hand. The new one, this must be 15. But he doesn't have to buy the new ones. And the problem is just FFP. I think also good. I see about magetsi.
kutodziruka panyuwanzi akafa dzedzi mutauni munalidzi kune vakutora pana kuti basa iroro ndobasa kunouya masiruka ese vatabasa iyo yakafa yemunongoita senaizobana woenda kunoyasonoigadzira wobvisa mucheka yakusa mucheka munyoro igadzira zvofanana niwoni inofanana mushina wewe unopinda pamari wewe unopinda mari wewe unokurovai mari mwa 5 grand wewe chakubvunzira inokomana yamazimba iwayo muzombobvunza chakubvunzira because panozara ndobasa ravakomana ivavo kune vamwe vanokuvuya kungoisa kana vaona pakanaarilevo yakanava ivo vekusunuka vacho vekusunuka ngochaimosheya mari pakati yavo hafu mukaenda apply kusunuka kwacho kana pasingana paright vachona kuti meshini wavo uri haubiwi sunuka vanoyava kusirai asi mari mosheya nepakati zvinenge zviri nani saka gadzirai kana magadzira pamunova approach ndikagadzira pachete vetikanayiwa ichashanda because iri kumatavheni kuenda chandisa havo ini yatosheyana mari zati mandei gwega vari kutoya vachivhura totosheyana mari ine pakati abo zvingaisa zvimasunuka zvebhaizi akomana anotamba mahara mara makuwa ifatensa disinova rakoko izo so but so I don't take it ugadi kara wakava kusiya chikate molo kumatati yes look at best wabana yona yathatha the customers especially when you majwala yani betla snooker and then TV finally ball match yeah but snooker yanu wena batadula uzigadi kara yanu awuthola batho batla bayisinya watabeka mahara wanda kufati bolo mahala so when I have to observe them when baba feletsa batlhabana ka thipa ka ba yes look at yalo ba peja so you have to observe it snooker sa qabanya too much omo la tlhatsa tsuranta ga o are ba tla tsuranta ka ba tlhabana ka taba tsuranta ya dikona botata ba teng Sisu tatoto muku muyelo Mangu hello papa uthini tatowethu ngishapu wena ushapu ya ubhuti ukhona okay dala vele ijaradi yami le wojaradi yami ukhona nguyisibale lo hayi unawa mi tama usho brad ngi grand brother ya ukhona wamina kisiwa ukhona we mapiwa nanjwi waniba hey yimubhutweni utatotata ngimazi vele soke sasala sonke konapha ngimazi nami sibekhaya sonke ubuye egwanda ubuye egwanda mina mbuya komalaba ekhezi ubuye ekhezi wena ya okay kodwa sahlangana lapha kahle umntaka mama sihlangana la ngesibongo eqinisi sathe sazwana usibalwami nangu ya sizwana kakhulu lo sibalwami hayi eqinisi usisi wakho vele lo chayirumba ndoda okay ngizeshi umuntu ujayiva wathi ushayirumba thina sizifihli hayi asisifihli thina ukuzifihla azoyazi lokho masufile uyakuphi uthi umuntu ethi engakwazi uthi lo etempeni kayazi kona le Zimbabwe awuzothenga enye imali ikhona vele usipara sayibona le mali nayo imali nalo sipara vele dala zifuza every day okay awusebenzi kanti sibona ukuthi I'm off usebenza kuphi ngisebenza amashophini edorobheni konakala off nam uthi ndaba ngiright siba muhamba lokhu ya hayi manje ake sinike imali lathi hawu manje lokho bonilako madoda funa uze uthi ikhona nayo itokoloshi madoda bona sisokola njani kako la
Kwanza zama lo dadewethu kona lo sibani. Siyazama. Izani zokunikeza itokoloshi sibani. Wabona le lawo ngesifo. Hayi, Zwala, yesibona. Madoda amadala isinike umsebenzi awo la sisebenza sithenga imoto. Mina nami benginayo imoto ngayithengisa ngadliwa isifebe sakho lapha eGoli. Ngazantengisa imoto. Kanti wena uzofika lapha eGoli ufuna isibe eGoli. Serious dadewethu ngadliwa isifebe sakho. Ngikutshela. Ubongakashiya ngomfazi ekhaya. Wakhohlwa ngaye. Wakhohlwa ngaye. Umfazi enganaye ekhaya. Sasingena isikolo sonke ngazana umntwana naye yabo. Mina ngaxotsha esikolweni. Mina abantwana basesikolweni ngabe ngixotsha laye uya kuma-maternity leave into zezwe esikhiwa lezi. Uthe ukuqeda khona mina zange mphinde ngavele esikolweni ngagcina ngo-9. Ufuze ngiyoku-form 4 angiqedanga u-form 4 but isikhiwa ngiyasazi. Yasazi athi usebenza nawo vele amakubo. Hayi. Sebenza nawo abaningi busi. Laba qala Udlile imali yonke. Nya. Udlile yonke imali isife. ngathengisa imoto sisi dadewethu ndliwe ngiphelile. Isife South Africa. Khonapha. Yo, vela ngifuna umfazi waseGoli. Umfazi waseGoli. Manje umfazi wakho uphuma. Ayinamfazi mina. Ufanele uyiwazi. Sisi nomfazi. Uyajola nje kuphela. Ngiyajola nje kuphela. Ngisadinga umfazi wasekhaya ngikamthola. Ulobolile wona. Hayi ukhona ufuna indoda na. Bana dabulele guys. Bana dabulele bakudabukhazi. Bamudla bamthi. Sisi. Sisi. Bakudlile. Kandiwe eGoli. Futhi mina angifika azofika kungcono. Hayi yokulobola leyo kulobola kuphela le. Wona rola. Wakatorora wakatopeza. 60,000. Ngabe Can stand yakha RDP everything. Ipi le ibu. Ngidliwe. Istendi futhi udliwe. Ngabuya ngazothenga istendi khona. Bakudlile ngestendi ngendlu vele. Ngadliwe indlu ngeestendi. Hayi lawo uyayifuwe ufuna abafasi nawe. Yazi umuntu mamthanda. Usithi ngumuntu. Angeke ubone. Khula ukuthi lawo bakudlile. Nawe bakudlile. Mina hayi mina ngumshanga ngathi umshanga manje sengiphethe umshona. Amashanga nawo vele. Oh, so khona manje uphethe umshona. Amashanga nawo ayadliwa musa. Adliwa amashanga. Yazi ndawazi uthola umshona. Hayi mara mina ngokuzitshwala istress mina abanjalo laba. Angahlangana naye khona la. Bathi umshona wena unemshona lapha lapha ekhaya ukhona umfazi. Awunayi. Amna ndiwo. Lo bazana emshangane. Nekole vela ngenkoza. Sahlala. Then resigns. Yacala ukungikhona. Anyama bangikwazi isiphosho. Hey, ngawona ngasala ngingaka. Andliwe. Hey, Jolo yanyisa. Wanyiswa ngumjolo. So manje ngithi Uzidlela imali yakho manje. Umshona akapolisi ne. asazi no Ngaqala ukuthandana naye. mina asinanyanga mara kahle. Okay. Kodwa ngoba nje njalo bona abantu abasokoli. Basebenza kahle. Abantu abasebenza nawo Mara hayibo. Most ya. Baba sokolisa bona mama lonke. Abantu abasebenza ubuya lapha azake ngiyekho. So mina vele into amadoda vele mina vele ayi nifani vele. So nadliwe imali yonke ya indlu zonke lezi zinto nixi for ikhansise kuphela. No, the problem For umuntu omthandile umthandile. The problem ufuna nje no abantu umama bakho lokupretenda. Desire. Nikuthanda ngathi yakuthanda kanti ubiyazi ukuthi Lo watshizwa amazi. Afuna ukuzombona. yiyo into eyikhazayo vele ukuthi yonke yadliwa ngendaba ye 5 minutes pleasure. Kwenza kawaye ngabuyi nawe la. 5 minutes pleasure sowudliwe yonke indawo nestage. Umapende ngaba ngikade umdeni isithebo endlini. Ngikade umdeni isithebo manje so abantu yokuphela. Nazo ndlela ngithanda abantu laba ngayenzo angumnyanga.
ngubani manje? Izifebe nje phela sizidla. Oyizifebe siyadla siyaphuma vele uyanawo yazilala zihambe vele. Singangena esinye kona abamanje. Sibe sibe siniqhabuza. Usebenze emayini or what? Engathola umfazi wala uyashow ukuthi nginemali. Alright. That's what Elapha zafuna yona imali. bashow ukuthi Ikhona siyabheja. Siyabheja. yabo. Yo kwenzekala manje. Yo. Kwenzekala nje. Wa, Jethi. Kedlela kanjani? amanzi endlini eboil amanzi wabona bethi mayanzi athi Abamuthela. kedlela yawo. Okay. Bengekwe ibhleki phakathi. La. Ibhleki ngeke. Icho chimwe chimwecho. Apa zo mistake manje. Hello mama. Kasi munonere. Solo ngazo ukuthi ushi. Nganga lethi mwenza. Dini sikile. Comfort. Tata le. No Right. yena. Yeso ni mwana madari. Umntama mpela mdala kuwe. Okay, umnanga mampendulo. Hayi mina ndampala. So wena uyakhola nini nge-25? Sufuna imali yami. Ufuna uzoyidla nani? Ngifuna ukuzoyidla nani imali leyo. Hathi abanye abantu boke bayayidla vele bahambe. Angisadliwa. Nami ngiyayifuna ukuyidla leyo mali. Angisadliwa. Hayi sizoyidla. Mina ngiphuza utshwala kuphela. Sizophuza sonke. Uyophelela utshwala ezophuza. Hayi kana sihamba endlini. Imali uzoninika. Bayi. Akunika muthi imali. Sizoyifuna leyo imali. Awu, nayi uzoyiyeka uzoyiyeka imali. Angeke uyeke wena imali. Yo. Ngiyabona ngiyaguga kufanele uthule kufanele ngihlala wedwa ubuhlungu. Sometimes uyagula kunamuntu uzokufaka ibhasapi inyala. Nix. I-challenge I-challenge. Umuntu wayena tingendlela athi sometimes ukukhathele motha amabhoda angcolile kufanele ukha amanzi uphinde uzoziwashela uwashe nempahla. Abanye mothi ubona bahlele ngaphandle egreen grass. Bari unike idrink umuntu ubona abekhapula ihlile. Abe nami ngihleli lowami. Mara ubhizinotshwala uzikosele ngotshwala uthi. Yeah, sometimes vele i-companionship umngani uyadingeka vele. Lo phuma naye uvuka naye ekseni vele akwenzele iwasheni akuphekele yonke into abona ukuthi nawe usmart akhuluma ke endlini uyafuneka vele. mina tata uyazi ngitshela mina nabangani abatshwala bonke abantu ngaba abangani bami Awubadlanga lapha. hayi Awudliwanga wena sisi. Akakudlanga lokhu. angizange Umudlile wena. Umudlile. abangani bami kodwa into sala wazi ngitshela ukuthi Amangani with benefits. la madoda bangicabangela into ezimbi mina umuntu elungileyo yazi My comfort full name range ndiyani apha. kile kakhulu Number. Full name. Full name sithare nyura kasa. Full name sithare pachitupara munoshandisa name. Whether ada udiphisela 8 world remedy. apa tama mwana motenje mina nhluphe amtama mfune umsebenzi wawo unokusebenza kuhotora Mina ngisebenza emayini. emayini Kusibani. Emini abana mukuru wafu. Wani kapiteki. awuzami mtama manje noma baphatala mali Hello paisa wani paisa. awuzami mtama noma baphatala mali awulubela abantu abakhulu bakho abakhuluma nabo Ya uzonikeza ama-phone numbers. Bape mafune awuzami mtama full name sithare nyuni surname. noma ubhatala mali eshap noma 20,000 ENOC. mangakhona noma 10 noma 15 Manyura. ngunike 5 hayi O I awuzami sibaba akele nzami Inoki. ngaphathela usebenza Inoki. Inoki Jarmbaya. Kuya mataje. Express Muni amataje jambaya. Jamba. Jeni jambaya nomziwa. Jini jamba.
anototera kumashure kwangu kanonzi Jeni but yesu ari ku aimbogara kubuwanja yonova pakwanda mina kweru iye kweru jamba wacho nova kweru okupedzisira munesa that's why nafuza inokujambaiya ijambaiya kuruva veishora vemaze ndihlanya venyasi nova ndingazva kuhle patiyonze kumele kuti zvetira siyakhulumisa indebele musi kundile akanga mzukuru arobhengu Rwanda manje okay sharp tatewethu okay sharp mzokufenda hayi mani but angifuni namhlanje ngifuna ukubuya sewuholile ngifuna ukubuya ilanga lekuhola uhola nini khona nge-25 ya 25 ngizobangila ngitlemanilitengithethele njalo uzondlela imali hayi ayithethele apirotethele uyakungangithandi Alright, ifanisiwe umkhaya wakho. ngizoyidla mina 25 yabuya kimi ikiweni ngizobuya la ngizobuya la 25 ngekho ngizokumelela ngizokumelela ntola ngekho ukhona nini wena ukhona nini nathi khola mafela akho ndikati 31 kurarisia yakho pili okay sharp nge-25 ngizokuzama nathi ukuje ngikuzame hapha ka 31 wayibona la nge-21 la ukumela kale stop nami nge-21 ngizokuzama maikaphothile ngayithindesi thina wena buthi sositone sesifuna ukuhamba thina sesiyahamba sina sizoyenza ukuthi ngeyi-25 yini i-25 i-saturday eyi-25 sizobe sile ekuseni andi uzobopheka wena nenyama wehasi usizodla ubhuti lodlamina yo kumatrete uzodla mina namfazi Angithi nge-26 siyangena kufanele umnike i-chance acamuke kahle sokusasa uzakayo uzabaselekte kahle into zakhe leshiyeke ledlayo lesha hayi sizobuya maikaphothile ngayithishaya i-weekend Aiwa, boom, sharp. Level. Ini bo, ayo aka. Obvious. Smelters. Smelters is sham. certificate yonke Okay. angentenga nayo noma namasi Comfort. certificate for 50 years Hey, unali experience muswe. 15 years. Uri pam Jondol. Ngo no shana mna. hey ndamba vaitira spring ini piko nyoka ya imbo vakandira tune vachijamba Yojizamwe. apa vanokufira koma naye wanya spring haiti yenyoka iyi vanokufira raba Chinooma ipapa. achinooma kuti gbamu nanooma Kado house. yakwira Sakachekeresa mwana. hamuna spring yenyoka ibudi iwa Mathias paisara iwe wakwira wani iwe Mathias wakwira mota wani uti vamwe vasara Mathias ka bye man baba comfort tigaji mbona na wa na kari angizobuya la ngidle imali yakho ne uzohlala la mina ngizoyika ukudrive vele ngikubamba vele imali yonke unike ngikubamba uhleli la uzonika ikhadi lepin number khadi anandipa khadi lepin number yes
Mama namba. Dokuyamba. Woman tipo que você no problem. Não tem de problema. Apa kau pahit profit ba mim? Não reza muito. Não é fake. Tina comfort and mama comfort. Na blessing shumba. Dia ni meti asme. Meti asme. Blessing asaro. Wo ishinde chimwe chikoro ndaona chimwe chine blue foot. Zvese izvi vanhu ava vabva nekombi ava. Zvikoro zviri padhuze. Vabva nekombi. Wone tsoka. Ah mina ndikomutaura naye. Mina ndichana naye tinzo ranoda chi kana uende kuchikora. Zvikoro zviri zvinogona kuti 4 Aiwa, venda kuchikoro aiwa. Every mwana wese ane right to education. Ini pakadzoka musikana kuchikoro. Pakadzoka kuchikoro ndakatoenda ku Department of Education, Ministry of Education ikoko. Ndikati nzvimbo. Zviyanzi muruda kupi? Ndakangonyeregwa tsamba. Ndangonyeregwa. Ndichisvika nesamba pandakambonibvunza kana one thing kana kuti kudi. Ndangonzi fill in form iri nzvimbo vanhu vaberekeri line rakasvika uko. Dzichinesa dzimbochinza hakuna. Kuda nzvimbo. Zvoda kungorangwa ndakatonzira tsitsi vanhu vemuno chaiva toshaya nzvimbo vakazara. Ndikati ini ndatosvika ndichiteiwana wani. Ndivakangoungana kusaziva channel. Saziva yekuti ndomirira kuti tikozodedzwa kunzi mindai pa waiting list. Indakazviendera ku department direct. Ndiko ndakanotora namba yayo ndikiri iye atove bhuru wangu mukuru wacho. Sisimiri dongo. Wazi mune appointment na 2. Ndina appointment na 2. Appointment yo ndoitira pa phone apa. Ati dei WhatsApp ndoitira pa WhatsApp. Sure, because it's starting with you, man. I put on the name of Nobu. I put it like for direct straight. My comfort, Papa said, is the day. But imagine, I put a 24 under to Choro. Kelly can't public speaking nas. Okay, public speaking to my belly nas, eh? Second one, get the depot. Hey, got it. Prefer the guy so gone out. I'm put a past foundation faces. Go in the political party. Hey, she does run. Okay. She does run people's parts. I'm waiting to one of our president. It was Zimbabwe. I think I'm going to need that. I'm not going to road shit. I'm going to radio so. I saw. Snuka so. Vanosara. Anokona zvakabeta. Akatobata ipapa. Kana ntoza tutenda ipapa kundamba. Problem manje kana pakufaya manje vava vanacho manje. Vanobafuta nachiba vachida kuroba vachidini. Vana vabana vakafunda kuchipinga vanogadzira nzvimbo yavo. Maroba yacho munomu. Hazvina kuti kwanzi unobva kuchipinga. Haiwa. Vanogadzira. Bless. Kungosvika patraction pavo unotoona pane zimvura zitemure. Plus mapurisa ofuta nikakuya ndo raider big time. Kuno kwanoya. Apa kufaya. Vanisa da mari. Sure. Kuseche. Reba sari. Nachirara. Ana vachona vanoya ipapo. Mapurisa chende ishara vanoya kupuwa drink. Moto zitokera makadai. Moto pachipatisani. Mambo tichandadza. Akwira mota chishungu dzapera. Tozada kutora rini comfort. Ndari kutora irini mose na Mathias Mary. Ingane yetu. Tozotaura pa WhatsApp. Kana nchimbo yako vatora kusenda vatsama nechataura nemba WhatsApp. Ndomba takura ndoenda navo. Ndobadzosa sisho. Ndoda kuchipisa. Mathias Mary. Boere. Baba i Mathias. Baba i mama. Baba i kam. Baba i mama. Baba i. Atama. Chiripi. Baba i. Baba i uya.
akuda kutoendawo. Babai. Toenda. Ndakokwira muripo. Eka fotitsvaka pafoni. Ngaindimanyire chikoro. Alright, bye bye. Scan zvakaoma. Upenyu zvaunoita so. Make for tinoza pa upenyu wangu and avafangi kuti uigone something chiri wrong so. Sure serious guys. Avafangi kuti mayava wrong yavano yakaplayaka. Mashoma vanoigona iyi. Bashoma vanoigona hama yako neche guys. Munomeva kuona zvogona guys anogona kurambira kuchengeta mwana wako kana pafiwa kana padi mukudza kuti hama dzekumai mai vakamfoti hama dzamai vakamfoti dzakaramba mwana uyu ari mudiki mai vakatora mwana uyu vakachengeta. Hani muri kuona vakatora mwana uyu vakachengeta. Zvitwino vaviri vatatu Mwari dai achifanirwa kuva Mwari anofangoona so munhu akafanana neava kuti afanirwa kuita problems. Ende munhu anogutsikana nelife anenge achirarama afanguvapa life vanorarama iyoyo zvongofamba zvakadaro. Iwo yava jere vanorarama iyoyo zvongofamba zvakadaro. Serious. Mutoona situation yavo yakaoma mazvona mutozvionera umiriri kuudzwa. Mutozvionera ende vanhu vari open manje vanotaura nyaya dzavo chaizvo vega. Kuti vana ava vachaendi kuchikoro uyu wakadogara uyu zvikazodai. Unomaona. Zvongongodaro paupenyu so. Asi vana ava ngavaende kuchikoro. Ngavafoire vari kuchikoro. Vafoire ari kuchikoro. Madhari zvinasina kungoona makomenzi enyu nhasi. Baba yokuti kwai ndakazviwa. Ndakazviwa iyi. 10 minutes. Ndakada. Yakukhala. Kwai chikone madhari zvinhu. Madhari zibo. Alright guys, tobatana pa Second Africa. Ichimanye meeting rikaende organize tisangane pa meeting pochana 2. Vadada treasurer weparty yangu political party munondibata inini kuinbox kwangu anditi vanzana pressures ichada kuti treasurer munondibata. Ndakadzifambira nyaya dzacho ndikatoenda pasi pemvura muna December. Pandaishaikwa papa ndakatodzifambira nyaya dzacho. Saka bo zvikudaro. Nzare bo.